Ndinokuchingamidza zvakare muzora naZimbabwe ndimoti murautsheni kwese kwamuri kumatima nose nyika yeZimbabwe ndadzoka zvekare nenhau dziri kupisa kubva muzvivhitivhiti zvenyika zvakasiyana-siyana uyezve mumachannels ose pano patinenge tichikupai nhau idzo dzinenge dzichipisa nhau dzinenge dzichibva muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana zvokutendai Zimbabwe nokulaika kwamunoita nokusheya kwamunoita nhau dzepano pachannel penyu channel yamunodisisa ndisingaweseri nguva da kuti tinge chipinda muzora nhasi nenhau dzatinadzo apa tiri kuona vaMnangagwa vachitaura vakatarisa vachiwenga kumeso mucabinet meeting vakavatarisa kumeso kwokuti zvanga zvichiratidza kuti hapana kakuwirirana kakutarisika kekuita kanenge kakutyisidzirana bhosi makaona mavhidhiyo acho I think nezvivhitivhiti zvanga zvichiburitsa mufananidzo avo vakatarisana zvichiratidza kuti pando nehondo ende uyezve Mnangagwa ari kuziva kuti zvese zvaari kuita nezvebhiu raunzwa naZiyambi mucabinet ari kuziva kuti vachiwenga asi kufara nazvo ende izvi Mnangagwa zviri kumuita kuti ange achitya ende uyezve ange achizama kuti ange achimanikidza chiwenga kuti ange achibvuma ende uyezve ange achisapota zvebhiu. Tinoziva kuti pari zvino izvi zvebhiu riri kunzi iro rakasapotwa necabinet asi pari zvino hatisi kuziva kuti chakufungwa navaMnangagwa ende uyezve chakufungwa navachiwenga maererano nezvebhiu chii chiri kumboitika paground sezvo tichiona kuti Mnangagwa aona zveshuwa kuti vice president wake haasi kusapota bhiu. Toziva kuti bhiu iri Mnangagwa ari kunzi iye pabhiu iri rakataurwa nemasoja kuti bhiu iri rinofanira kuti rimbomira kuti ngirege chiintroducwa ende uyezve rinofanira kuti rimboongororwa nemilitary. Remember kuti bhiu iri raingozikanwa naMnangagwa naZiyambi vice president anga asingazivi, military anga asingazivi. Vanhu vazhinji vemilitary navice president vakatozonzwira mucabinet meeting iyi apa izvi zvinova zvakonzeresa noise neruzha kumadifferent platform akafanana nekumilitary nekupolisi uyezve nekumaovheti ende kuti bhiu iri rabva ravharira kunze munhu anga achifungidzwa kuti anogona kuzotonga nyika ine yeZimbabwe vanova ivo vanoitwa vice president general Chiwenga vanga vaifungidzwa vanogona kunge vachizokwanisa kunge vachitungamirira ZANU-PF after even nyange 2030 acho but bhiu iri rine kakutovhara. Ziyambi akaridrafta zvokuti vachiwenga havafa vakambokwanisa kuti vange vachienda utungamiriri hwekuti vange vachitungamirira ZANU-PF kana Zimbabwe nenyaya yekuti bhiu iri rinenge kuti maMPs ndianenge achiita ndianenge ane achikwanisa kutaura kuti ndiani anofanira kutungamirira ZANU-PF or Zimbabwe anenge achikontesta after 2030. Apa asati akunyaziva ndekuti hapasi kutaura kuti 2030 yakunenge kwane maelections here. Hapasi kutaura, pari kutaurwa zvokunzi Mnangagwa ari kuvedzwa 2 more years dzekuti anga achisvika muna 2030. Hatisi kuziva ndopari pagumire oro pachaitwa maelection muna 2030 macho, asi taona a strong warning iri kubva kune military mushure munge taona this one is not yekuti pakaamendwa or pakagadziswa bumburo mutemo. This is bumburo remutemo nyowani idzva. Ibumburo remutemo idzva harisi bumburo remutemo rokunzi iro rakagadziswa mapisi. Bumburo remutemo it's a clean sheet nyowani rakagadziswa zvese zvichanga zvakuzrana zviri different kubva kumaelections zvichienda kumapresident nekwese. So tinoona vazhinji even nyange rakaenda muparliament vazhinji maMPs tinoziva kuti vanhu vanotofara nekuti vakuramba vari pachigaro. Taona uyu meya wokubulawayo achiposta Mnangagwa achifara pasocial media yake X zvichiratidza kuti ari kufarira kuti iye achazenge achiramba arimo muofisi kusvika muna 2030. Zvinoratidza kuti vazhinji vari pabasa iko zvino vari kufara nenyaya yekuti zvine kakuvafevhera or kakuvasapota kuti varambe vari pabasa kusvika muna 2030 asi nyika ichichema. Taona also vachiwenga vari kuratidza vari kudemonstrate ende vari kuratidza vari kutsamwa zvakanyanya kubva palast time havana kwanisa kunge vachiatenda that Gweru Central Committee zvichiratidza kuti mune zvavari kutoplanawo ende pane zvavari kuronga ende uyezve vane timu ravo ravari kuplana nezvavari kuronga. Zvisi kuzikanwa kuti zvinhu zvavari kuronga izvi zvichazomira sei ende mushure matinoziva kuti Mnangagwa akutoziva matactic
anogona kungoitwa navachiwenga nenyaya yekuti vachiwenga vasi kufara. Tisingaziva kuti Mnangagwa akadyara here maybe intelligence kumilitary nekupolisi nekukupi kuitira kuti vachiwenga vakangofuma zuva 1 vachingoti vakuataka Mnangagwa akubviswa through coup. Ipapo pasi kuzivikanwa kuti panozi kumira sei, ndekuti vachiwenga munhu ane strong also support base kubva kumilitary. So Mnangagwa ipano paane jealous ranyaya ndekuti Mnangagwa haana that strong support base robva kumilitary. Saka tiri kuona Mnangagwa ari kuramba akati nanga navachiwenga. Ende uyezve pakaitika musangano wecabinet takaona Mnangagwa achipa strong warning kuna vachiwenga achiti ivo nhau yavo yekujamba mameeting usauya vachiatenda mameeting vakati ivo ndiwo mukuru, so ndiyo leader for now, havafanira kunge vachitendera izvi kuti zvirambe zvichiitika. Tisingaziva kuti Mnangagwa panguva ine paari kuburitsa mashoko akudai so ari kufunga kuti ange achiburitsa vachiwenga here kana kuti kuita mareshuffle. Hazvizikanwi nekuti simba raanaro ende uyezve nesimba raari kupuhwa naziyambi izvi zvakuratidza kuti masimba avachiwenga vakutorerwa. Tisingazivi kuti masimba avachiwenga havanawo ari kusaidi akamira sei. Ende uyezve tiri kuona even nyakutarisa musangano wakaitika recently Mnangagwa naVachiwenga makatarisa mafesi avo zvanga akaita zvichiratidza kuti vanhu havasi kutombofara. Ende uyezve hatifungi kuti panombofadza ipapo nekuti ukaona leader wako akutokuvharira mukana wekuti usange uchitungamirira bato raukagara makore ese. Ende uyezve Chiwenga ndiye akaplaya role yakanyanya kuti Mugabe anga achibva ende uyezve Mnangagwa anga achipinda. So uchimi zvinoreva kuti mumwe wako anenge atokupandukira is now your enemy. Ipapo Mnangagwa naVachiwenga atoma enemies yekuti anytime panogona kuitika zvisinganyatsanzwisisiki. Tinoziva kuti kurwisana kwavo pakati paChiwenga naMnangagwa kwaita kuti iyo ZANU-PF inge ichipatsirana. Tinoziva kuti even panga vari mumusangano wePolitburo mucabinet, Mnangagwa akainstructa majournalists kuti vange vasaradze kusuwa oro kugunun'una kuri kuita vachiwenga ndekuti makamboitika maarguments akati wandei. Vange media yakaramidza kuti inge ichiratidza kusuwa oro kakurwisana kari pakati paVachiwenga naMnangagwa. So havasi kuzoti nyika izive kuti Chiwenga haasi kufara, vada kungomutakura ari murima kuti nyika inenge ichingoti ari kufara. Ndekuti platform chaicho yekuti azingazopuhwa achiexpressa also kuti iye haasi kufara nezviri kuitika anogona kunyimwa. Ndekuti Mnangagwa iko zvino ari kufila kunge Chiwenga ari kumudisrespecta. And so iko zvino saka tiri kuona ava kuinyengeta mukana wokuti iye anga achithreatena vachiwenga. Zvinova zvichakonzeresa bongozozo mubato reZANU-PF. Avo ndotenda muZimbabwe ndoti muona zvakanaka, ndoti lambai muchikomenta nekulika uye nekushare nhau dziri mumadifferent platform. Ndoti muona zvakanaka.